Sangano kugadzirisa zvikwachikire kuainetsa kuti vana vaende kuchikoro. Musangano wakanga uri wamambo ndo vanga vari presiding officer. Uyu ndi deputy chair weSDC Chikwidibere Secondary School. Uyu akanongedzera mambo. Ndiripo ndakatarisa avo sabhuku vanga varipo. Akanongedzera akati iwe mukoma wangu, iwe uri mukoma wangu, iwe vachidai mumwe. Mambo vachiadhirisa vanhu vakawanda vanga vakadarika zvamuizvi. Uri mukoma wangu iwe, haufaniri kudaro. Izvozvo tinozviti paculture pamutemo wedu hazvitenderwi kunyange angave munin'ina wangu akagarawo kuti andinongedzere ndiri pachigaro chakaita sechichi. Anofanirwa kuti daro rimugadzirise. Chechipiri, uyu pakafa vanonzi vaMuzindi vakazvisungirira. Uyu akafeshedzera vanhu vanga varipo zvakare achituka mupurisa wangu ini Washi kuti usataure zvauri kutaura izvo, ane zvaaida kutsanangudza sekuziva kwake. Uyu akapeshedzera vanhu akataura mazwi iwawo kuti ibvapo chisoro. Saka iyoyo nhau iyoyo yevana vanopeshedzera inonzi incitement haipo. Ndo nyaya dzake dzimwe dzaanofanira kuita. Pamusoro imamo naweni comrade muri kutambira muri kuziva zvamakaita. Pamusoro imamo mashoko angu mashoma kuda tingati kwete nekuti musangano wechikoro uyu une attendance register, saka vabereki vachona vakawanikwa ndopanoti kana vakawanikwa neattendance register zvingatibatsira. Chechipiri, pandakataura mashoko ekuti mukoma ndaireva yohekimena vadamombe vakapindura mudare raivapo kuti haunditi mukoma mudare, ndikati papotseka mukoma vakaseka. Imwe nyaya yekupeshedzera kurufu kwaMuzindi kuda chandingataura ndechekuti mupurisa wacho wasabu handitomuzivi, chero ndikamuona pano handitozivi kuti ndii mupurisa waishe wacho handitomuzivi, kachito ndikamuona pano handitomuzivi kuti ndii. Handina mashoko andikwanisa kutaura, asi parufu paMuzindi ndaivapo, asi handina pandakapeshedzera kana pandakataura kuna mupurisa wamama. Kureva kuti mati kwete nhau dziri kutaurwa idzi hapana chamunoziva. Aiwa, kune yataurwa naye dzimwe ndapindura ndikati ndiyo vandakati mukoma nekuda kuti ndairemo mambo vakazosvika kuti nyaya yekuti unditi mukoma siya nyaya iyo mambo kwete moyo akapindura kuti musanditi mukoma ndiani. vari vachadhisa ukataura zvokuti mukoma vakati zvova kuti mukoma izvozvizvi pana handisuita zvoukama regai tibatsirei. Kana tiri mudare hatisi kuda kupedzera dare nguva tichikakavadza nezvinhu zvimwe zviri very simple and
zvinooneka kana nemunhu kuti aiwazve kana vakataura hoku ndakataura ndakakanganisa zvingatove nani pane kudhonzera dare nguva zvanga tachitwa neumwe vamuchona papana kudani ngati sekusaziva kuti kana ndiri musangano wechikoro ndinenge ndichifanira kuti kutedzera airake dzinenge dziripo ini pandakataura nditi mukoma ndakanaka edumene madamombe nekuti ndiye munhu wandongoti mukoma pese pate chidi tichisangana zvakanaka ndosaka vamhagara kuti hazvipo zvakadaro imi matikwete handiti matikwete handiti asi iwo ndo zviri kana pakumhangana handiti saka izvozvo ndokuti munopedza dare nguva Now we will present one. Ujiwere ngewa charge is ndazo zvinostara. Ukudaira kwako urikutanga uchiti attended the register remusangano. Riripo I attended the register chete nekuti rakanyorwa vanhu vaine musangano. Vatisiri kuziva kuti register iro kwanga uchitarisira kuti dai vaita vanhu vacho here as witnesses kana uchirida tinaro tinokuratidza asi tikuritasa kuti ipepa rakanyorwa mazita evanhu ringakubatsire chii pakudaira hongu kana kuti kwete pamashoko ako ekuti mukoma auri kuti waitaura ivo varashe mukoma nekuti kana takadai zvokoma nditi takakudzidzisa kuti mukoma manheru zvitaura nevava nekuti wanga wati mukoma watogondonza patatapa mukoma uchifarawo zvako uchitaura inini zvinovapa zvako kuti ndaitaura vasha zvino ini ndaivepo ndakakudzidzisa ndakakudzidzisa nawe ichi chitorwa nedare manje yeda kutsiura kuti hazviitwe sajairire ndetisiri mukoma ipapa aiwazvo hapana kukanganisika nokuti handisini wakadaro ndiri kudzokorora madzidziro andakakuita ndichitoona kuti saka unongwarira kunyepa nokuti asi waitaura inini zvino hangu handisiri ndakuidza nyaya yekudare kuti wakanditi mukoma yakuidzwa nemakurukota sanganisira ivo vasha kana uchisumbuwa waita mukoma mamwe mazuva kwete kuzuva kana wakazovati mukoma wazvakuina hamene nandakushora asi wakati mukoma ti ndikuitira kuti unyatsoswatanza nyaya yako zvakanaka uswatanze nyaya yako yaunozokumbira rurezero kunani kunani kuna madamo rukumbira rurezero kunani ndakutokumbira nesi kuti ndaisafanira kuti mukoma musomusangano pesi pandirokuti handifanira kuti mukoma ndozvandabata ndati paunozoti mukoma zuva ravira chakuba kwedu ndozvandaudzidzisa zvinoona uchikumbira tese wakati mukoma tese here musiwo apa mataura kuti tese takadai afanira kuti mukoma paunokumbira regerero ndipo wakati mukoma tese here musiwacho apa ndakukumbira kwamuri mati ndakati mukoma kwamuri wambotika wakati mukoma kuna abada wangu todaunzwa kukumbira masandikore kuti ai pamusoro ndandidzokerei pamambo kuti ndakubvunza ini ukati kwete ndikuramba ndakaudza pamadamu vamakanga muchitaurira chaichaiyo ari pamambo vari zvino vakudzidzisai mudzidzisiro mwechito wavakanga wakuitai muri kuuziva ndizvo saizvizvi handimupapani saka danho rekumhanya kuti ndokumbira ruregerero rwokudzidza kwamakatadza kudzidza kuti zuva ramakadzidziswa pada zvainge zvisina kunge zvakatora danho razvasvika nhasi dai makanga makadzidza mudzidzi kumwe chete asi kana yava mhosva yapera kudai wamurango kwakudzidzisana
iripo yeshanu zvekare zvinonzwisisa apa maakuchizvinzwisisa saka mambo ida ndoni paine nguva ndikodzere kudaira rugero rwake kana asati amachari kukumbira rugero nekuchiziva nekudzidziswa kwamakaita saka tiri kubvunza kuti ukumbira rugero rwei kuti ndakakuti ngoma wakati womukoma izvi kuwepo ukoma hwenyu huriko asi kudani nekuti hamungaitire mashoko iwaya kana utungamiri hwesu hamunoziva chero utungamiri hwenyika mukoziva muti ori mukoma wangu vanhu vese hausi kunongana vakuwasha vamwe ndikuwasha wavo avakadaro kuti kuwasha vanotarisa mambo kuti kana uda kusununguka vamwe varorai musokoni pane pazvinoitirwa nemurawo maitirwo azvo kune vanonetseka nokuti chijairira kana kushora kana kuzvidza kana kufunga kuti inini chaiye anokodzera kuda vese vanenge iwe ukura musoro kuti ndiwe uchitaura nemashoko iwayo hazviko unorangarira here makono sizvandambotaura uri deputy head civil servant zvakare unofanirwa kunge uri iwe unoratidza murayiro kumhuri nekuti civil servant uri hurumende sezvauri unobvuma here kuti iwe futi vanhu vakuda kubuda or whatever ndiwo wakatotanga ukatobuda iwewe nevanhu vaikomplena nyaya yakanga yauya kuzogadziriswa namambo ukatotanga kushora waunoti mukoma wako ukatobuda iwewe neruzhinji rwevanhu kuti hande nguva dzapera mambo vasati vavhara musangano ukaenda ukanotora vana muchikoro vakabuda vana vasina kudzidziswa nechikoro mukaenda uri iwe SDC deputy chair uri kuzviita wakatarisa mambo kuti mambo ndavashora kuti handei imi musateerera zviri kutaura mambo mune simba ripi nebabeni tamboti dare rinotsiura dare rinorayira dare rinotonga rinoripisa dare rinoregera dare rinodzidzisa kuita rombo rakanaka zvese izvi zviri kuumbiridza unhu pauri unenge washaikwa unoda kuti uzive kuti tichiita izvi tiri kuzviita uri mutemo wetsika dzedu sevanhu saka paine madzimambo mutemo wenyika sehurumende yatiri kunzwa kuti uri mushando wehurumende izvi kutaurwa izvi hatidi kuzvisonanidza zvedu asi kana zviripo tikaadhivhaisa futi vanofanira kunge vachiisumudza against you against zvawakaita kuti tinoikategoriza kana ichiuya kwatiri inodzoka kana ichienda kumutemo wekumakotsi isusu tinoadhivhaisa what to do pamusoro peconduct yekuti wakadhisimisa vanhu tinoitsvaga mubati wayo zvino tikanyatsove persistent nezvamunoita izvezvi zvimwe zvinokostai basa just to recommend kuti hai by signature machitino chogona kudzingisa basa ozviziva mambo anobata nyika inosanganisira iwewe vazvinzwisisa tokuona kutengesa mabhuti panzana kune vari kurarama nazvo asi vasina kwavabvira vatuka baba unozitorera jambwa in so doing unozitorera jambwa community kana chikusarudza semutungamiriri kunzi SDC vice chair irresponsibility yakatakudzwa pamafudzi saka kana uriwonoita conduct yekuzvidza authority yaunenge wakatakudzwa nevanhu kura kuti vakaita mistake yekusarudza vanhu vacho whereby I can as well recommend kuti chikoro I recommend tokutaura tu SDC chair aida vachiitwe maelections patsva one of my charge yatinotoita panoti SDC yavabereki ndini muridzi wechikoro nenyika nevanhu ndimeke sure kuti haumo mukomiti ndokwanisa kuzviita futi izvozvo saka tinoda kudzisonanza dzakawanda wanda tinoda kudzoka panyaya yako yawadaidzirwa kudare waita mukoma waiti mukoma inotaura kuti kwatiri tese here kana kuti kuna ashe kana kuna mambo wati mukoma kwatiri tese here toda kuti udaire wega
nokuti kana usimuti ukati handakati kuna ashe ini ndozotaura kubaibai wandikakudzidzisa chiti ndoona kuti unenge wanyepa saka kugara wataura chokwadi chinenge chingatidzidzisana kwacho ndinoreva taura taura tiwane kuenda mberi takakuona kuti unonzwa here kana kuti haunzwi todzokora kutaura haunanzwisisa ndabvunza haunazvinzwisisa here pamwe paita vakubatsira kuti unzwisise wazvinzwisisa here ndabvunza pamusoro imamo chidai amira kana wanzwisisa chidai nokuti zvaunoti pamusoro yavada kutaura kuti vese wadataura kuitaura misikazwa kuti uri ani uno kuchitaura kutaura kwese kwese kuri pandii kutaura kwese kuti vanhu vese vari kuno kuri pandii iwe ndivandabvudza ndivandikuchichidai kana usina kunzwisisa tupa vamwe vanokunofudzana ngura kuda zvaunongoshonga tapedzere nguvazvo tozofunga kuti kana ndambofunga titiite pane dzimwe anozotaka kutosira izvero azotambofunga nandingati sekutaura kwamaita nechi asikuri zvimwe zvino usatipe maparagraph right kana uda kutaura taura kana wanzwa kana usina kunzwa tipe kana yavanokutsanangura unyatsotswa kana kuti wombe unofunga dari kuti unogona kusunungura kuti ndona mbonofuna pamusoro ichana unodzokera mubvunzo ndakakaumvunza kuti musha yenyu itambi ndeye kuti kudii nekuti ndakakuti inini recommendation kana kuti test hauchazivi dai waro nokuti toda kuona chipimo patiri kusvika toda kuona chipimo chekubvuma kubvuma iri mosha kuti honga yekuti kudii yekuti ndauti niko inini here mambo kana kuti hedhe oro tese kuitira kuti tione chipimo cheshambo yekurova nayo iri mati wamakati mukomani mtimi asi ndipandakati mukomani ndaibva kuna mukoma zvakanaka ini ndindiri kunyepera kuti wakati mukomani kwete nokuti uri kuti ndati vandakatuka ini hazvida kututora mashoko angu kuti wakati mukomani kana kuti hada kukuti tozoona rejista rauri kutsvaga tinaro zvino hatizivi kuti rinogona kuwitinisira here asi inini ndichiti wakanditi mukoma vanowitininisa kuti wakati mukoma zvinokwadini varipo tofamba anzani zita makono yapedzere handingakupi mashoko nendikawa mashoko ndiri ndakamira pauri pauri hazvinditorere nguva ndiregerei mambo ndiri ndakati zvakazvaka handiri kupa mashoko iwe chiri kupedzera nguva chingoma wawedzera kauti mungoma watotutsira wawedzera chipimo chabve chiripo chemusowa wakati mukoma kuna she
ndinoona kuti kana kuti ini ndichikunyepera kuti wati mukoma apa wakonfirma wega wakanje dzidziso ka iripo ka yekuti havasi kukunyepera kuti wakadaro kuti wanga watodi watozviita hongu tinoziva kuti ukama ndo hawai kudzidzisa kuti kana ndiri pakadai ukama hudi haushandi zvocha mukoma utata tozvona ndikakubvunza kuti ndisinyoro chia ndindizvo wemba ipi Ira mwe moyo webanga isi tiri moyo wanjanja kati takubvunzana dzimba dzedu ndakutozitarisa kubva kuna neshangwe chivese makumbe chitsunge kusvika vana tamboga vana mutengwa vana svinurai vana munyimi vana ranga vese vana mukoroverwa vana kwenda kusvikira vana chapwanya apa vanjanja vari kutaura vana mudzamiri vana mbundire chatindo ngundu mumberara hwata marumbe madamombe saka kana ndati mukoma ukoma hwako uri kupinda kumba kwedu uri moyo vabanga chireverenga vanjanja umama uri wemba ipi kwa yevanjanja ikati ibanga isatisi izvi munjanja ndo wandatotaura weso tinokomana pati manje ndingati pane musi pamakauya mukatibvunza mukati unoira mutupo makauya muri nevamwe makauya navo pachipatara ramazuva ecovid ichangopera ndopamakandobvunza kuti iwe unobva kupi unoiri ndikati ndoenda mukati saka uri munin'ina wangu ndeturina pachitanda mukati nditakura nemotikari ndisiya kuti inofe kuenda kubvumbura mukati ndipesi paunosangana neni ndiri munin'ina wangu pamusoro imambo kutsvaga nhororo yakuti kuvepo kwapo mukati vanjanja simukaitona kana vaira moyo dzese zvati moyo dzese zvazvati azikuvavananasunesa tsika yangu yekuti handigoni kuti mista makoro kana kuti mamakoro asi ndikakuti moyo ndenda zvega ndizvo zvatozviiti saka yoga mwana kabatidze kuti ava vese ava manje havanotiita muna ana baba kwandiri muna ana sekuru vanjanja kwandiri muna ana mbuya nana tete vakuru vakukudzana nemitupo zvainenge ichireva zvandisingazoti ndiyo ndara asi ndikati sinyo ivo vasingazoti zvandiri kudii kana ndiri mwana kwarozoti iyo mfana wazvinzwa ndo zvausina kuziva izvo zvausina kuona kuti zvorevi nekwauri kurondedzera uchibva kweso paitika chiya mavingiri pamusoro imambo kukanganisa zvakonditi bate muda unorapa inini kurapa mati pane zvikukanganisai muda unorapwa here nekuti murapika aiwa ndaona hangu vanhu vasomuka munomu pane wauya pamari achitanga zvataura kana kuri kukanganisa ndinokumbira rwegera ndo zvatiri kuti tinzwe kuti maringe apa kana muda kutaura mukumbira mvumbire pekutanga zvomukangoya mukazezera nepapapa saka ndagara pasi kukotama kudai kukudza imi chitaura inawaya maringe ndiani wenyu mwana wangu ndavinga kuti ikotama ungokumbira rwegera ndo mashoko andasvikira kuno kana muchida kuti ndomai wangu ndinoresa muna mwari kana muchida kuti kana muda ndowedzere pakuti mukoma chero vana wake saka zvinhu zvatoayuste pai
mumuromo make chero mwana wake unototi mukoma aiwa sorry aiwa ndinokumbira rugero zvakaitwa nemwana muupenyu hwese hana chakamboita ipapo tiri kumurayira nokuti kumba makamutadza mazvinzwa ndinodai rangu mambo nichidero asi asati ambondikanganisira upenyu haana kukanganisira nyika hatisi kumutongera kuti wakakanganisira mai akakanganisira dare akakanganisira nyika zvakanaka imambo zvamamudzidzisa tazvinzwa tazviona tinotenda tiri kuti takumudzidzisa pamakasiyira kuti hanzo ivivi hamuna dambudziko nemwana wenyu makwenyu ani dambudziko kunyika kuno pamusoro ichangamiro zvakanaka pamusoro imambo rungava ruvara rungava rurimi kujaira kwake mukoma dii asi nemanzwiro andaita ane kuinsaida kwakaita pamashoko ake achiti haudaro iwewe mukoma iwe panguva yemusangano ndizvo saka harisiro danho rinokufanana neruya namai kana pamanzwisiro aungaiti nokuti pakuti iwe mukoma iwe wakanga usiri pakugamuchira dare nemamiriro rakanga rakaita pakubviswa kwako ndopane nyaya ndizvo zvidaire kuti haudaro iwe mukoma iwewe nokuti mashoko ewo akanzwa uadaire uone mumhu wenyaya yako uri mukoma wangu iwewe ndopanzwira ndaita uri mukoma wangu iwewe saka hamene kuti wanga wakajei kana mukoma wokuti ndirege kuita basa renyika rekurayira zvine zvandandavinga zvine mhuri inonzi chikoro yandauya kuzodzimura moto uri zvekunetsa ipapo iwewe woti mukoma wangwa kwedu iwe washare mashoko akawanda nekuburitsa vanhu zvese atati zvidatudzisona asi akanga achitongouya kudai toaona kuti iyi iri weti kuirekodhi haichajwe iri weti zvinoda kudairwa newe kuitira kana uchizoti wanzi kumbiri rugero tozotokumbira rugero pane zvi ndobvunza kuti mubvunzo upese mhosva yako kuita mberi ndeyekuti chinaka kuchimkoma vana asi usazviite kuti wazvinzwa kumbira rugero aiwa rugero kurumbura kumachika kazi vanopima shambo kuwana kumbira rugero mhosva yakagamuchira mambo dai mukudzidza hakudi kukakavara hakudi kuoma njere kuda kupfava njere nekugamuchira nekukasira nekunzwisisa haikona kuzvidza haikona kuteerera haikona kuda kupima mabasa akawanda anotyisa mamwe asingatyisa asi basa kuremekedzana chinhu chakadini chakanaka nditi pamurango wenyu nemafungiro angu chakambere ndiregerei chitopinda nebudzi baba nenyaya yekuti wapedzera dare nguva pachinhu chawanga wachinyatsoziva kuti ndakataura ndichikonewa nekuti mai makazvara vanhu ava variyo vari kuprisaita nyaya dzachona wovati imi ngoma takanzokubatikana nazvo izvizvo kwenyuwo ikokushakwa makabva kune ushe motoda kutokudzwa chaizvo zvino kana wakuti kunoko wakauya orega kukudza hazvisizvo uye kana tiri mudare ngatisapedza nguva nokuti kupedza kwako kunguva ndokuwana shambo nokuti vanhu vanopedza nguva muchitenda pachinhu patinongodzoka kuti zvinhu zvachingori simbo vedo ndakakanganisa ndokumba regero shashamai wei haini nekutotukirwa baba vanzwa tsitsi kuti ndangatotaura mbiri chaizvo anti watenga watoti waidaro ini chiripo yangu dzite mbiri nditototi ngadzite mbiri dzine kuna baba ndokuti zviratidze murayiro wokuti baba havanzarwo whether what or what havanzarwo ngadzive mbiri mane chekutaura handizivi kuti ina hangu ndiri panapa mbuzi handina ndikogona kupuwa reperiod ndikukwanisa kuzvitsvaga period yekutsvaga mbudzi
inopiwa asi kana dare ratema kuti usvike musi wakati zvinenge raguma. Handi mazuva period ukamanga kuti period haisviki 6-7 months nangu ndakati period. Saka dare ndo rinokutongerewo kuti zvamata hamuna munozowana kusvika rini, imasvika munozowana rini. Apa end of October ndonga nenda. Sarenge mwedzi renga mavhiki. Mavhiki matatu ndo pamutemo 21 days. Ngazvambara zvawo. Anditemere yenyu zvamune manitemera zvacho. Ndidzo dzadzimbiri kamudzi dzacho. Tiri mai. Saka 21 days kusvika rini. 21 days akarembesa. 2 weeks. 14 days. 14 25 June. Asaine tsapa yabo kunyoreyo. Depende kikili. Serego doctors. Era wakati tunazali kwa science. Ndio judgment yake mo kama to. Bye.